Baby Baba testify. Oh. Baby. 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 Musika, this time, what's going on here? What's going on here? Mama senjani? Mama senjani wo? Mama senjani? Inini ndamukira kuenda kundudzoka uchiwakarara usika this time zuva rokwira this time uchiwakarara. Izvo zvindoda kuenda kubhore nino usati wandisipikira kana kuita mvura yekugeza usati waisa kunisira mvura yekugeza. Umira kuita sei? Mira izvozvo. Manje nhasi nda kucheza lesson wonzwa mutaura. Wonzwa here. Uza lesson wonzwa mutaura here. Wait. Ivy. Tell me wasvika dzisemo wakasvinura wakarara mani wakarara uita sei ini ndadzati ndadira avanza kuti wandisira mvura yekugeza mana what's going on? Okay. Yeah.